Matthew chapter 18 and verse 15 and verse 16. Kana hama yako yakutadzira, enda umuudze mhosva yake. Iwe naiye muri moga. Kana akunzwa, wadzora hama yako. Verse 16. Asi kana asinganzwi, tora mumwe kana vaviri newe, kuti mashoko ose asimbiswe nemiromo yezvapupu zviviri kana zvitatu. Verse 17. Kana asinganzwi uudze ungano, kana asinganzwi ungano, ngave kwamuri semuhedheni nomufarisi. Panosangana vanhu vairi zvichidarika, mungave mukati memba baba naamai, mukomana nemusikana, mukereke, kumabasa, panotoita inonzi conflict kana kuti kusawirirana. That one zvakatonaka, zvekutori heuti zvikabatwa zvakanaka. Saka kana paita kusawirirana uku, kana hama yako yakutadzira, iwe wanoti ndiwe watadzirwa, kana kuti uri kufunga kuti ndiwe watadzirwa, vhesi iri kuti iwewe manje take the initiative, enda unoaprocha hama yake. Mamunini, zvamakataura payapaya ndakunyatsonzwisisa zvakanaka. Maitoreveserwa kuti maitamba, nekuti mashoko enyu haana kunditira zvakanaka, akandidzamira. Oh, haano, sorry, sorry, bamukuru, haano, ndaitotamba hangu. So ndakazokanganwa kutumira message kuti aiwa, haano, I was just joking. Kana mawirirana zvatopera. Dambudziko rinoitika heri manje maKristu, hausi kuenda kumunhu akutadzira iwewe. Hausi kuenda ikoko, une kumwe kwauri kuenda. Uri kubva watofonera mama, uri kubva watofonera mainini, uri kubva watofonera tete. Zvatoitika ipapo, ubva watofonera mufundisi wenyu kana elder. Handiyo manje formula irapa. Formula iyi ndo inogadzisa maconflicts iyi. Tiri kujamba formula iyi. Tiri kusvetuka formula iyi. Hazvibudi tikasvetuka formula iyi. Ndiwe uri kufunga kuti watadzirwa iwewe. Enda unoona hama yako. Enda unoona hama yako, ndotaura Bhaibheri panapa. Pane tsumo inoti chinokanganwa idemo, asi muti watemwa ukanganwe. Pamwe uyu munhu asitombozva kuti akakutadzira, saka akangonyara kutofunga kuti haano zvakatopera. Asi iwewe manjeka ndiwe uri kuhabha bitterness, ende bitterness inouraya iwewe. Saka hazvina unzi namata, hanzi enda unoona hama yako, woudza shamwari zvawakaita zvatakufara nazvo. Shamwari uri kuti kudii nemari yangu inenge yagarisa. Pamwe anenge akatokanganwa, pamwe anenge aifunga kuti wakakanganwa. Ukadaro akabvuma magadzira. Kana asina chitora vamwe vairi ndozvitora Bhaibheri. Ngatigadzire nyaya dzemuri zvakanaka. Ngatigadzire nyaya dzemukereke zvakanaka. Tisajamba stage iyi Matthew 18. Ndopane formula yeconflict management. Mwari watibatsire, mwari uri zvona. Ibva watenda izvozvi unoona hama yako munogadzirisana. God bless you.